police them dead and them don't know. Satomekanda instrument. Iyo song yo say instrument was and the instrument oracho. But unokwaso play just a little bit is song yo. Yakanzi police new. Ndichaga. Nani? Chichimwe chiri nani? Sepende yacho ati yapende. Vari kuzenge tsingapenge mujenge. Emani. Uza sister chipo madinga sati verenge. Likande mpepa baba. Kuzenge tsingapenge. Lighters. Lighters la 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 lighters in the air. Tambokira kuchechi nasi titori mokamsinago. Ndisikumbo filabo. Ndaitongo funga ndikusiyaso. Amenono ndisika unge inaso. Akwase kunotora mparo wanao. Ashansa makaro awanao. Nekuda kwegriti nemkao. Bauze kuti flag ye police asane flag ye zinyawo. Apamwe pacho amtorereo simbalani yaro. I don't believe I'm kupula. Azi flag ye police asane. Isakapa speaker no. Vari kuzenge tsingapenge mujenge. Anokwa chinzo. Emanzo. Uza sister chipo madinga sati verenge. Likande mpepa baba. Kuzenge tsingapenge. Flag police asane chiguri. Lighters. Lighters la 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 lighters in the air. Tambokira kuchechi nasi titori mokamsinago. Ndisikumbo filabo. Ndaitongo funga ndikusiyaso. Amenono ndisika unge inaso. Akwase kunotora mparo wanao. Ashansa makaro awanao. Nekuda kwegriti nemkao. Bauze kuti flag ye police asane flag ye zinyawo. Apamwe pacho amtorereo simbalani yaro. Munga shandise makaro pamwe chete nyabisa ofisi ya munayo. Prokara pachikaro paida vanhu vanora vakamagwaro. No one is above the law. Zvitireva kuti ukafamba so. I see what I saw. Them dead and they don't know. Vakafa anozvanoziva. Havana chama ivo ndo vafa but havasi kuziziva. Like now. Vaiabhisachi vatofa and havasi kuzviziva. Havasi kuziziva. Ipapo apa havasi kutoziva kuti kune vamwe vakabatikana nekunzwa kuti inini ndiri kuti Zimbabwe inoenda kuchi. Saka ndaiziva kuti ndikataura izvozvo ka. Ndaiziva kuti someone ndichagreba attention ya someone. Waiziva. And pachitsvaga way kuti batsirana nayo. Okay. That's why I explain now. Mosha. Yes, sepachena. Waiziva. And kunzi you dead and you don't know. Iyo vateta paveta yese kai. Vainakirwa and vatoti vakawina. And vakatodya handoziva kuti nemari yacho takatowasira. But vachitoti vakawina kaona. And nepazvikaitika nekusvika muzuva ranhasi. Zvototange pamwe iprofit yavo yavakatongodyawo. Ini vakatondiwachisa newe yavandase. But they don't know kutoti ndo pavafira papi. Because isusu hatikuzombo relaxa kana kutadza kutaura nezvenyaya yakatonge ipi. Iyo iyi. Kuti ipindirwe nevamwe vanokwanisa kusungawo ivavo. Ini handikwanisa kuenda papolisi kava kunomhangarira ofisa iyeye. Alright. Kufunga kwako hapana munhu anokwanisa kuzviita already. Wese victim weizvozvo amupedzera akutotyana kutoenda papolisi pacho futi. Anoziva. Tichitofoswa kuti tikasangana navo vanototiposa kutoti chimotenga dringi futi. Munhu iyeye. Because ari kuti ndonongo kuchita futi zvimwe zvakatonge zvipi. Ndona kuita zvezviya. Plus isusu. Ine ndiri munhu wekutoti pamwe pacho ka. Netape vanhu ivavo. Ndatozonota kuti kana ndikatoda kutorisa kunge pamwe ndikudonesana naye. Anopedzera atozokubata bva ngokuti madrugs aya. Because vanenge vanawo madrugs ndiwo vanenge vatori nawo ivo. Right. Ndonotobatirwa madrugs ane munhu mumwe. Haanawo iye mupurisa unomboziva. Vanguti aenda kwa. Anenge atunza ndiwachisa. Wese. Saka ndataura kuti aiwa.
musatore kodzero semukana unoshandisa mukana zichi kana kutaura mhosva senyaya kutaura nyaya semhosva hanzizi kana kuona flag yepolisi sezvigore right hauiti zvaunoda neZRP because nyika ino itori neutungamiri hanzisa ende unogona kusoresa utungamiri hwenyika nekuisa kodzero maoko mani mako saka isu techingochema nekutoti torerai vanhu vakadaro kodzero because havana kukodzera kunge vari pamapozisheni yayo hanzisa because polisi inofanira kusevha nekuprotecta inofanira kufila safe pane polisi but like ndakutotya kutopuhwa kana mhosva isiri yangu nepolisi ende zvandaita panapa zvandataura apa kune vanofungidzira kuti ina handisi kutya because handipane mhosva maiziva apa mbona kanonzwa ka-commercial break katomborwa macheni and then tochizoka nedzimwe nyaya dziri light bozi gwere yakagumbuka takukruza mu180 antadzi aukambotadzi gumbuka wabva idzoso antadzi gwere yakagumbuka katsonga akapoza